Tiri kuno kumabvuku uko kuri kuvigwa mwanasikana makanaka aive nemakore mapfumbamwe akashayika mushure mekunge avhunduka aona chigure. Baba, takanzwawo rufu runorwadza rwakaitika kuno kuEast View. Mungati tsanangurire kuti mimi ukama nemwana akashayika wakamira sei uye mwana uyu ainzani? Mwana uyu ainzi Makanaka. Kama uripo, inini na amai vake tiri matwins takazvarwa pamwe chete. Amai vacho vavazoenda kuSouth Africa ndasara kuno kuZimbabwe. Mwana aigara nambuya, ndo amai vedu, saka ndo ambuya vako. Saka mwana anonzi aibva kuchikoro, anodzidza kutafara uko, tafara 1. Ndo paanodzidza grade 4 makore 9 achitobva kuchikoro. Saka mwana anonzi aibva kuchikoro ane vamwe vake vakawanda. Anonzi patafara pagedhi repaEastwise apo. Vanongomirawo vana vakawanda vakamira ipapo vachibva kuchikoro. Saka anonzi akaona Zvigure zvichiuya. Paakaona Zvigure akabva mhanya achitiza abva enda pane musika pamberi pamwe amai vaitengesa. Abva ati, mama, Zvigure izvo zvikanzi ndezvipiwo mwanangu, zvikanzi izvo Zvigure zvirapo izvo. Ndobva amai vati, aiwa mwanangu, mira ipapo, hazvina mhosva, hazvina basa zvinopfuura. Saka Zvigure zvinonzi zvaimhanya zvakabata shamhu nekuzora kwanga wakaita kwekuya. Saka anonzi paakatendeuka achitarisa kuti Zvigure zvezvaatiza zviriko kwakabva wana chiri paseri pake. Ndobva angoti, mama abva adonha. Ndo maitikira zvakaita. Saka ndichifonerwa ndichinzi mwana adonha. Mwana aizikanwa kumakombi, ndoita zvekudhiraivha makombi. Saka vanhu vaingoziva kuti mwana wekumba kwana Blessing Makanaka, sekuru wake ndini Blessing wacho. Saka chichinzi mwana adonha ndakandafonerwa. Chimhanya ipapo ndakangosvika zvishuwa mwana akadonha akaunganirwa nevanhu. Vamwe vachizama kumukwiza sauti kuita sei vachiti pamwe ibuka achamuka. Saka ndangosvika mba ndamutakura, but pandakamutakura airatidza kuti aidziya semunhu anga achiratidza kuti adonha neshoko. Vandamutakura achiratidza kuti aidziya. Saka patakamutakura isu vanga varipo vakati, aiwa demba mhanya manotsvaga Zvigure zvikamubata zvinogona kuti amuke nekuti ndokaucha yavo vanhavo. Saka patakamutakura takateera zvimwe Zvigure zvatakaonawo zviri pamba pane nyaradzo. Paibva zvezvi Zvigure zvaakavhunduka mwana achidonha zvezviya. Takasvika ipapo pamba pacho takaona vamwe varipo vaitawo mutambo wechivanhu. Vamwe ndo vakati changa chakapfeka chacho chikati, aiwa tikwanise kumubata chiye chekureba, chikati hatikwanise kumubata mwana uyu because hatisisi tetoti adonhe. Vamwe vanga varipo vakati, aiwa isi totamba tipe timubata, wabva wamubata. Asi pawakamubata hatina kuona chakachinja ipapo. Ndobva tanotogona kupedza nguva tichiteera vanhu ava. Ndobva tamhanya pachipatara panova ndo paPacific pakamunhapo. Ndopatakaenda paseri apo. Ndobva vati, mira naye ikoko timutarise. Ipapo ndakangomutakura maoko kubva zvandakamunhonga pasi. Ndakangomutakura maoko. Saka ndichisvika paya paPacific vakati, aiwa hatina chatiri kuona, mwana uyu ari kuratidza kuti haasi kufema, haana ropa richafamba maari. Saka tichibva ipapo takatoona kuti aiwa chirega timanye tiite zvekunomangara kupolisi. Takabva tatora mukomana mumwe chete pamatai ipapo pakadonhera muzukuru wangu, tabva tamutakura tikaenda naye. Abva ataura semataura andiri kuita kuti aiwa ndo zvakaitika, mwana akavhunduka Zvigure abva angoti abva adonha. Ndokumutakura kwatakamita dzamara nhasi chizosangana nevatii navo vari kunzwisisa kuti chii chakaitika parufu rwamaka. Kusvikana nhasi ndinoimba ndo zvakaitika. Maenda imi kuchipatara mwana ashayika, postmortem iri kuti chii chakauraya mwana? Postmortem iri kuti haina chayakaona, havana kana chavakaona. Mwana vari kutarisa kuti havana chirwere chavakaona. Asi mwana wekuti pamwe akadonha akarwera pasi nemusoro, havana chavakaona.
vakangoona mwana akachena kuratidza sekunge munhu ari kutofema, ndozvavakaona, ndozvavakatitaurira vepostmortem kusvika nanhasi. Pane matanho here ari kutorwa nemapurisa kana kuti nevemhuri nevanhu ava vanotamba mutambo wezvigure? Mapurisa patakaenda isusu tichienda nemwana tichinovazivisa kuti ndo mashaikiro aita mwana, vakati tiiwo isusu sevemutema hatina conduct yaitika yekuti tinoti pamwe chigure chabata mwana kana kuti mwana avhundutsirwa neshamo, saka hatina zvatinokwanisa kuita. Chatokwanisa kuita kutomutambira sekuti mwana ashaya saizvezvi, ndo zvavakatitaurira. Saka isusu kama takabva taona kuti hatina kwatinokwanisa kuenda, sekuti matauriro acho avakaita chero tikadzokera vanongoti takakuudzai kuti mwana uyu akaona zvigure akadonha, saka ana shame yakarohwa kana dombo rakatemwa naro. Takabva tangogumirawo ipapo. Ko ivo tinoziva kuti pane mitambo yese inoitweyo pane vanhu vanonzi vakuru vegure vacho, havanawo here kuuya kuzotaura nemi kana kuti havanawo here zvimwe zvinhu zvavakaita? Patakaenda kwavari vacho vanotamba zvigure, vaiva vakuru vacho vakatotiza pavakaona kuti mwana, pavakatibvunza kuti chii, tikati aiwa makutibvunza handimimi ndimi mavhundutsira mwana here, mwana akadonha akafa. Vakuru vacho vakatotiza, takatozosara taakubvunza vadiki vakange varipo, asi vaitungamira hatina kuvaona kusvika nanhasi. Iko zvino izvi tiri kuona kuti upenyu hwemwana hwatopfuura, mwana aparara. Chii chamunoda kutaura kuvanhu, nekuti tinovaona vanomhanya munzira vakabata zvimwe zvokuti vana vadiki hongu vanovhunduka. Chii chamunoda kutaura inimi? Asi chemo chedu tanga tichitokumbirawo kuti dai pane zvaikwaniswa kuitwa kune vanhu ivavava. Senyika yedu isu yeZimbabwe taitokumbira kuti kana pane zvikwanisiro zvanokwanisira kutiitira ngavatiitirewo zvakafanana, nekuti vanhu ivavava vanofanira kuti vasangane nemutongo, nekuti sculpture yedu muZimbabwe tinoimboti hatina zvigure. Kana tisingakanganise zvigure zvinonga zvinobva kuMalawi, kunoko hatisi Malawi isu, titoriwo imwe nyika. Saka vana manje havana kuzvijaira zvekuti vanoona vanhu vachifamba vakazura madhaka vachimhanya vasina kupfeka. Ndinovimba kuti dai zvigure zvisina kuuya, dai mwana iye asina kuparara. Saka nekuda kwevanhu ivavava vanomhanya vakatakura shamu vakaita sei, mwana uyu ane 4 years, zvinhu zvekuti haana kuzvijaira. Iye akujaira kuti nambuya yedu tinoenda kumasowe. Dai akaona munhu akapfeka gemenzi akavhunduka toti pamwe mwana akarohwa nemhepo, asi akaona vanhu vakange vakazora zvavanga vakazora vakapfeka ndobva avhunduka. Saka chikumbiro chedu isusu sevehukama kuti dai kune mamwe matanho anogona kutorwawo vaitibatsirawo ipapo, tonzwawo kuti ndizvo here zvazvinofanira kuita, kuti vanofanira kumhanya vanhu ava nemustriti nekumberi kwevana vachiita sei, nekuti manzwiro angu zvinonzi kune vamwe vakatopota vatsikwa nemota ipapo, mota dzikatomira dzikaridza mabhero zvekuti pamwe dai nhasi unoti chiti uya akaparara avhunduka ona zvigure mwe akazorwa nemota atyoka gumbo. Saka hatizive kuti ipapo tiri kutokumbirawo kuti seipapo tagumirwa hatisisina njere kuti toenda kupi sevanhu vari kuchema vafirwa, asi taitokumbirawo vemutemo kuti ndizvo here, ndiwo here maitirwa acho. Ndo chichemo chedu isusu. Gogo, tanzwa kuti mwana makanaka akashayika achitya zvigure akasvika pano, mungatitsanangurirewo here kuti musi wacho zvakafamba sei kuzosvika mwana adonhe? Hongu, maka akasvika panapa ina handitombuzi muziva namaka wacho, saka na akabva uku kumusoro uku achimhanya achibva ngosvika mbundira kudai, gogo zvigure, ndiri kutya zvigure, izvo zvigure zviri uko izvi. Vandangomuti ko iwewe zviri kurova vanhu here zvigure izvi, kuti ubva wazomhanya kudaro
wadi kumira zvikanzi hazvisi kuro. Akangozunguza musoro. Paakangozunguza musoro nobva atodonha. Ipapa ndipo akatodonha. Vatongodonha vakarara. Indakafunga kuti pamwe anobatwa nedzungu. Vandangomubvisawo bhutsu. Ndichimubvisa bhutsu kudarizvo vanhu vobva vatozounganawo saizvozvo. Vatakumbira salt. Vamwe vakati mbomuzorai salt. Akazorwa salt. Akakwizwa maoko makumbo. Ndichitokwizwawo makumbo. Sakana akakarara. Angoti karara. Ati sekuvhunduka. Indakafunga kuti ibuka. Ndozvandakafunga. Sakana vanhu nokuzoonawo takungoona kudaro. Haana kana kutombozopakanyika. Vangoramba akangoti maziso. Sakana ipapo akabva angoramba akadaro. Vanhu vakamboedza kukwiza salt kudii. Kwakuzodaidza maticha ake kuchikoro kuti afara wani. Ubva wauya memu wake. Tikati isusu dai memu maenda naye kuhospital clinic. Zvikanzi kumba kwangu kurerega nditore bhazi rekuchikoro. Saka bhazi riye rakazouya. Apo vabereki vake vakanga vatumirwawo vanhu nevamwe vanhu vakanga vakuza kumba kwana Maka. Ubva wangosvikawo hama dzokwake. Wakasvika neimwe mota. Vanhu nekuwanda kwavo zvikanzi akabatwa nezvigure anogona kudii kumuka. Wakangobata ruoko kana wakabata gumbo anogona kumuka. Saka vabereki vaya nekuona zvanga zvaita mwana vakangofunga kuti rega kuzvigure kwacho. Isuwo ipapo futi pakudonha kwaakaita takatya kuti pamwe tikamusumudza nokuti anzikana dziri pai haadi kusumudzwa paadonhera. Sakana hatina zvatakaziva nguva iyoyo. Sakana wakazotorwa nehama dzokwake wakaenda kwayo nezvigure ikoko. Zvakazoitika mumashure handauzoziva kuti chii chakaitika. Kusvikirana wazoenda hospital wachibva wazoenda kumapurisa. Kwakungonzwawo manje. Waenda kumapurisawo wakazodzoka wakatora mukomana awepapa. Isi tanga toenda kudzimba. Sakana zvikanzi makamunonokera. Sakana isi takangotadza zoti tamunonokera tadii. Munhu akangodonha nguva iyoyo akangosvika achingodonha. Vatongotiwo zii pakare ipapo. Nguva yaakadonha zvigure zvainge zviri kupi? Zvakasvika padhuze naye here kana kuti kubva kwaakaita achimhanya uku akasvika achidonha pano zvigure zvichiri kure? Zvaive pedyo naye here paakadonha? Zvaapadhuze. Zvaitouya zvanga zvaapadhuze zvatove nechepapa. Akanga azviona futi kechitu here kuti zvaapadhuze naye? Zvekuzviona handifunga kuti akanga azoona kuti akatobva uko atokanganisika kudhara. Nokuti kungobva kwakaita uko haana kumbotora nguva. Akabva angodonha pakare. Zvokuti zvigure zvakazosvika apa iye akanga atodonha kudhara. Saka handifunga kuti akazodonha nokuti azviona kechipiri. Tinoona kuti isusu mumusha weMabvuku neTafara munogara vanhu vechirudzi vakawanda. Uye vazhinji vacho vanoita mitambo iyoyi yezvigure. Kuona kwenyu imimi zvii zvingaitwe kuti zvinhu zvakaita seizvozvizvi zvisazodzokorodza zvakare nekuti vana vazhinji vanovhundutswa nazvo? Vana zveshuwa vanovhunduka. Iye nezuro wacho chaiye ndichiri kungobva ikoko ndakasangana futi nekamukamwana kaina mai wako kakangoona zvichiri nechekuko zvigure izvozvo. Kubva kangoti mama zvigure. Mama kani zvigure. Kubva kakutongomhanya futi kachitoeni nekutya kuti zvakaitika futi nezuro. Ndikati mama muri kuziva kuti pane mwana akadonha nekutya zvigure. Torai mwana wenyu mubati nokuti akarohwa futi pamwe nebuka anogona kukanganisika. Torai mwana. Mai waenda kuzotora mwana we. Akatoramba kuti adzoka afambe nenzira yawaifamba nayo. Zvigure zve zvaitodai iwo wachida kudai. Saka zvanga zvatodai anzi zvaenda kana anzi mama zvigure handidi. Saka meno dai zvatooneka kuti zvetwa sei. Asi inguva inei hatisi kuziva kuti chii chamboitika. Kare taiona vana vadiki vachiteera zvigure zvisingamboiti. Zvokuti wakangonzwa kuti zvigure waiteera. Asi ipapa hatizivi kuti chakaitikawo chii. Mune nyaya here yamakambonzwa mumashure inotyisa pamusoro pezvigure? Unonzwa vamwe vachiti vanoshandisa mushonga, vamwe vanoita zvakati. Mungati here izvi ndizvo zvinenge zvechokwadizvi? Ina handingamboziva. Kutaura chokwadi handizive kuti ndingati ndezvechokwadi kana kuti nhema nokuti handisati ndazvinzwa. Mashoko enyu amungade kutaura ndeekuti kudii? Ndakarwadziwa zvangu nokuti
shuwa kuti mwana afiro ari pandiri saizvozvi ndandisa ndambozviona, asi ndakangonzwa ushungurudzika kuti chii chakadaro ichocho, kana iko kutya kwacho kwakadaro kuti munhu anobva asvikirana pakungozoparara. Zvakandirwadza zvokuti takasvikirana pakuzoenda kunyange kumba kwacho. Ndakaenda namai pamusoro apo tikanobatawo maoko, wakatoti maita zvenyu nokuuya kwenyu kwamaita. Noda kuti vanhu mataurira vanga vakuita, vanga vakutaura nenzira dzakasiyana siyana. Vamwe vanoti akanonokerwa kubatsirwa, vamwe vanoti chii. Saka imi nekutaura kwamuri kuita maita zvenyu nekuuya kwamaita, zvakandirwadza. Tinoziva kuti munyika yedu yeZimbabwe tine zvizhinji zvatinoita zvekaucha yedu, asi vazhinji vachema kuti zvakanaka kuti vanopfeka zvigure izvi zvinova zviri kutyiwa nevana vapfekere pavanenge vachienda kunotambira. Ini ndikutorwadziwa nezvinhu zvaitika izvi, noti isu tinogara kuMbare tichiona vanenge vachimhanyisa vana vachiita sei. Saka isu tikuda kuti ndavaregere kudaro, ndavasadaro. Kana vachiita zvinhu zvechigure hatinorambe kuti kune kaucha yacho iyoyo, asi ndavasamhanyise vana, ndavasadaro. Enozvi mwana asvikira pakufa arasa upenyu hwake, zvikutotirwadzawo. Saka tinongoti ndavaregere kudai, isu ndavasangomhanye vachida iso, zvikutotirwadzawo. Ivo kana vaine kwavanenge vachienda ngavaziye kwavanenge vachienda, kwete zvekumhanyisa vana. Izvozvi mwana afa nekumumhanyisa kwavakaita. Kana vaine kwavari kuenda ngavaende straight, kwete zvekuswera kuchikidzira vana vedu muraini. Inini ndotongoti ndarwadziwa, nhani chinoenda imwe nhamo, asi ndarwadziwa panangoni. Ndatongoti ndikwanise kuningira, zvikutondirwadza. Ndavasadaro, kana vachiita ndavaite kaucha yavo, tozviziva kuti ikaucha yezvigure, asi ndavasamhanyise vana. Enozvi mwana asvika pakuvhunduka kudai so, zvikutotirwadza. Ivo vakuruwo vekaucha yezvigure ngavatsuurewo vanhu vezvigure, kuti kana vachiita zvigure zvavo ngavaitire kusina vana uko. Kana paine vana ngavafambe, kwete kuswera kumhanyisana nevana. Izvozvi vamhanyisa mwana vangofunga mari yemutoriro vakunopfeka zvigure kupinda mustriti kuti vawane kupiwa mari neukandirwa mari. Izvo zvazvita pakuzosvika munjodzi pamwana, kuti mwana asvike pakufa. Saka vakuru vezvigure, tinoti kune vakuru vezvigure ngavaudze vanhu mutemo wezvigure, kwete ngoti pese pese pangofungira kuti vakutoda kuti huku kana mari vangotedza pane munhu akajoina zvigure akapfeka chigure chero achingomhanyisa vana. Izvo tasaimona njodzi yatatisangana nayo kuzoshayikirwa mwana mudiki anenge achitya, anenge asina kukurira mazviri mune zvezvigure. Izvozvi mwana uyu mupostorika anenge achienda kuchechi nevabereki vake, ozosangana nezvigure haazvizivi, anotorohwa nehana kusvikira mwana aita seapanika afa. Saka tinoti kune vanhu vezvigure ngavape mutemo kuzvigure zvavo. Zvigure kana chinzi zvigure zvinopfekwa ngavapfeke vachienda kumapurogiramu avo. Kana kwafiwa nemunhu wechigure vopfeka vaenda kuzvigure zvavo, vanogara vari panzvimbo kwete kungotenderera mustriti. It's such a disturbing issue to hear that such young generation, we are losing a lot of generation due to the culture, the Gure culture. Everybody is allowed to practice his own culture depending on where you come from. But when you practice beyond others' lives, it's such a disturbing. We never knew one day you could have been the president, you could have been the minister of this country, but they should practice it without disturbing other people's lives. So the government has to do something. These people, when they do practice their own culture, some of them, they will be drunk, especially with Christo month. They take Toriro, they go in the streets, they are not controlled, they are uncontrollable because they are drunk. So the government should do something. Those people are the same people who drinks Mutoriro. They take that Christo month, they will be drunk. So the government has to do something about it, because otherwise we will lose a lot of young generations. We never knew it happens always in Mukuwis, especially if you go to Mbari. A lot of children, we have lost them through this culture, the Gure culture. They are allowed to practice their own culture, but beyond reasonable measures, they should practice it beyond reasonable measures. Ini hangu say community leader we Eastville phase 5. Zvatirwadza isu sevabereki nokuti tinenge tatumira vana kuchikoro unodzidza tiri kumabasa, tongozonzwa shoko richiti
mwana adonha afa anga achimhanyiswa nechikure. Zvakatirwadza zvikuru. Ndinoti culture iyi yaiitika makare, nokuti unoona vamwe vana vanozvifarira kwozoti vamwe vana havazvifariri. Iri nyaya yokuti nzvimbo ino iyi yave nevanhu vakawanda, especially Eastville, new community yave nevanhu vakasiyana nevaiva mutafara Mabvuku. Mutafara Mabvuku ndo vazhinji vanopractice. Saka unoona kuti vana vacho vanenge vakakura mazviri, asi sevana vekuEastville havana kukura mazviri, zvitsva kwavari vanototiza. Saka takakumbirawo kuti culture iyi ipractice panzvimbo inenge inovhara vamwe vana kuti vasaona, nokuda kuti nzvimbo yacho haisisiri yetafara Mabvuku one. Chikoro chedu chetafara 1 primary school chinodzidza vana vazhinji vanobva muEastville. Makanaka tinogara nagogo wake panext door. Makanaka yanga iri shamwari yedu kuti mwana wataiwirirana naye. Saka musi watakanzwa kuti makanaka adonha nezvigure afa, takabvunza kuti wai afa makanaka, zvikanzi pane zvigure zvaitobvawo kunhamo. Tikabvunza kuti zvigure izvo zvakamusumudza here kana zvakamudi, zvikanzi zvakamuvhundutsira abva atiza. Kutiza kwaakaita haana kukwanisa kuendera mberi, ndokubva amira achicheuka chona chigure. Akangoti chigure, mwana abva adonha, abva angokolapsa, abva angofa ipapo. Saka mwana anzi akatakurwa. Isusu tiri kumba takangoti mwana ngatakurwa aendeswe kuzvigure. Kana aendeswa ikoko kune vanhu vanga vakapfeka, mwana anogona kuita sei kumuka, asi hazvina kudaro. Makanaka haana kuita sei, haana kumuka. Saka isusu chatani tichikurudzira ndechekuti zvigure tanchikumbirawo kuti vasativhundutsirire vana, nekuti vana zvinezvi vana vadiki maECD, AB, magrade 1, grade 2 zvichingodaro, vana vari kuenda kupi kuzvikoro, vamwe vari kufamba netsoka, vamwe vabereka havana mari dzemabhazi. Saka zvigure ngazvitambire kwazvo kwavanenge vari, kwavanofanira kunge vachipfekera zvigure zvavo ikoko, vasadisturbe vana vari kufamba murodhi. Zvinezvi vabereki vakawanda vari kutobatikana kuti takutotransferya vana nenyaya yezvigure. Saka mina kuti todini nenyaya yezvigure zviri zvakanganisa vana. Nyaya yekuno kukaridhonia kutonzi kwatova nemwana akatofa nezvigure. Saka mina motibatsira kuti todini nenyaya yezvigure, kuti tabatikana nenyaya yamaka. Mwana ainzwisisa, mwana aiita zvakawanda, saka tatorwadziwa. Maka haana kurwara, haana kudii. Kana musi akatobva kumba kwedu, ini ndakatotaura naye achitonditi nindonzi madhamu, chitonzi madhamu onai ana mombi vari kutouya takuda kuenda unodya. Atobva kuchikoro achisvika pamba pagogo wake, takaringotarisana kudai so, ndichiti maka gogo avapo vachiri kubasa, zvikanzi hapana erasirwa makii, ndokuenda kwakaita kumba kwaanogara kumaEastern Heights. Ndopatakazonzwa nzindo zvaitika kuna maka, isi tarwadziwa nekufa nerufo rwamaka. Tine urombo nekurasikirwa kwamakaitwa nemwana musikana. Ndingada kuziva kuti ukama hwenyu namakanaka mushakabvu hwakamira sei? Ini ndiri mai vamakanaka. Ndiri mbuya vamakanaka. Mungatitsanangurire here musi wazoshaika mwana, kuti imimi makaziviswa nani, zvakafamba sei kuti muzosvika pakunzwa kunzi mwana ashaika? Ini ndakafonerwa ndanditori kubasa, ndichitoudzwa ndakutopedza basa kuma5 kunzi mwana kunobva kusisina. Ndakafonerwa nehanzvadzi yangu Blessing achitoti akamubata pamaoko atoshaika, ini ndogara kuchitungwisa. Ndakafamba usiku kusvika ndisvike kuno kuti ndizonyatsonzwa kuti zvii zvakaitika uye zvii zvakafamba sei. Zvinhu zvinonetsa kugamuchira kuti mwana anongodonha mushure mekunge aona zvigure. Tiri kuona isusu kuti zvigure izvi zvinongomhanya chero nguva, vana vachifamba. Muruda kuti kudii mimi pamusoro izvozvo zvekuti iye zvinoizvi tasvika pakuti mwana arasikirwa neupenyu? Inozvigwe kana kutozvimisa zvigure zvacho zvitori nani, nekuti iye zvinozvi tatoshota. Mwana iye hatizeti anga achatitirichi muupenyu medu, maybe anga ari chiremba, kana kuti achava ari mumwe munhu achativakidzira upenyu hwamai vake, svikira kuti mama vake vanga vaine 3 years vasina kumuona vari kuSouth Africa. Saka pavakaita 3 years vasina kumuona, musi wavakaudzwa kuti mwana ashaya,
zvakatibata zvakamubata akatravhera for 2 days kusvika kunoku. Akasvika azongoona mwana achituna, but saka chironda chacho handifungi kuti chinombopera paari, nanhasi achirungorwadzwa. Saka nyange ndikaona Zvigure hangu andichasekerera kana padhuze ndimire nazvo, nekuti ndakarwadziwa kusvika pekupedzisira. Pane matanho here achatorwa nevemhuri kuti pawanikwe pane zvichaitwa pamusoro pevanhu vakanga vaine Zvigure zvevepfuma pavo? Zvinofanirwa kutomboongororwa nevemutemo, kozi chiitiko ichi handifungi kuti chatanga kuitikira pana makanaka. Ndonga zvinhu zvinogara zvichiitika, but kuti zvinhu zvinenge zvisina kuzikanwa, pamwe mumwe anotodonha ototsikwa nemotikari, pamwe panotoita stampede vana vachitiza Zvigure. I think kuti dai paongororwa nevehurumende kuti poitwawo sei vana vedu vave vari safe mumigwagwa, vave vari safe pakufamba, kozi kazhinji mwana anenge asina mubereki, angaramba akaprotectwa nemubereki nguva dzose. Saka hurumende iripo pakutibatsira kuti tiprotecte vana mukati memasituations akadaro, tisarambe tichirasikirwa, tisarambe tichishoteswa nevatungamiriri veupenyu hwamangwana. Zvigure izvi zvandirwadzisa, zvatitorera ruva ranga rakakosha zvakanyanya mukati meupenyu hwangu. Maka kukura kwake aichengetwa nagogo, ndiye muzukuru wekutanga mumusha medu. Saka zvinhu zvinotora kurema, zvinhu zvinorwadza kuzama kufunga kuti vakatarisa situation izvezvi muchechi wavo hapasisina, ndiye mwana mudiki wangu akatarisira muupenyu. Saka zvinhu zvinotora kurwadza, kutongokumbira kuhurumende kuti vaongorere masituations akadaro uye vatibatsirewo mukati munharaunda chedu.